Baba Blessed. Ah. Munaita kunoka kudai kunge nokuye mapurisa. Yewe. Mamuka sei? Ndamuka ndatouya ipa. Mauya. Wakanaka. Imi munozwa kuti wani mimi kai. Wani mimi mukada kuita zvekutamba neni ka munozwa kuti brain dzangu nedzenyu dzakasiyana. Don't play with me muri kuzvinzwa. Mwana wangu ari kupi? Aiwa amuti zvakaoma zvakoma mwana wangu ari kupi? Nyanji ashatira papi. Ndati mwana wangu ari kupi? Ndatera mwana wangu rumbidza yari kupi rumbidza ipana. Ndati rumbidza yari kupi? Munozwa kuti mwana wenyu ari kudanana nemwana wangu mimi. Zvino nayo ichinzwa izvo naye baba ndile baba atani. Mukaye muchipopota nenyaya dzevana ndingapindirere vana ndingatera mwana mukomana wangu kuti ari kuita nezvei nemwana wako anyangana. 2 days mwana wangu ndichimushiya musikana motizisa mwana wangu kuti ari panapa ari mundo. Aiwa amundipushe manje. Ndo muyedzo. Mwana wangu ari kupi? Ndo muyedzo unoya uri mukapu chokwadi tinokupira semvura kudai. Usada kundizwa pamba pangu. Amundipushe challenge pamba pangu. Amundipushe baba. Unandi challenge pamba pangu. Mwana wangu ari kupi? Unandi challenge pamba. Amundipushe. Imi. Amundipushe. Don't play with me. Ichikade murenyu bai nini? Alright, ndainga mwana wangu. Ndainga mwana wangu bana. Ndakuudza kuti mwana wenyu tawanda rudana nemwana wangu 2 days handisi kumuona mwana wangu rumbidza yari kupi? Saka nyaya kudanana kwowana imi munopindira nyaya dzemwana kana akura ka. Ayo handina kupindira ndauya kutora mwana wangu. Imimi nezvamuri nemhuri yenyu amungakwanisi kutora mwana wangu muchigara naye. Vanhu vane pfungwa dzakaiswa mupurasitiki unge imimi, so I don't want like that nonsense. Sama kundituka kudaro zvanyanya kudii. Handisi kukutukai. Aiwa kundituka ka. But amuna kana kutaura kuti pfungwa dzangu dziri mupurasitiki. Iwewe nemwana wako hamuna brain. Dai menge muine brain maitawo zviri kuita vamwe munharaunda muno. Ndotora mwana wangu ndomukanda matope mataka. Uvu kuti zviri normal. Izvo zvaiva hanzi zvatiri kuita munharaunda. Taiteiko? Makambotona richiyo kana pamba penyu tichikumbirawo kana. Amuuye pamba pangu but munei. Nyangwe tisina chiro. Asi makambotona richiyo tichikumbira zvekudya. Inzwa izve. Since makatanga kurima fodya. Mira nditaure. Since makatanga kurima fodya munozikanwa munharaunda munorima fodya. Ndorima ende ndiri senior. Saka munei. Makatenge ine fodya yenyu. Kana kitchen iyo ndo imba yenyu. Ndo bedroom ndo tandu. Waza chi? Kana ndichitorima ndichipedza zvikwereti zvinobasa newe. Saka muri kurimira kupedza zvikwereti kai? Muri kurimira kupedza chikwereti. Ndo chamuri kurimira. Zvinobasa newe here zvese izvo zvekuti ndazvo makatopfeka ini nikirikini yekambani. Ndetse kambani. Munoibatirwa $60 chichi uniform chinoita $80 jovro chinoita $80. Zvinei newe zvese izvozvo. Ndarima nekambani ndapuwa ovhorosi. Ndapedza chikwereti. Ndapuwa zvimwe. Majombo ndapuwa. Inzwai ndikutaurirei. Chikukurwadza chi? Inzwai ndikutaurirei. Anditika. Inini ndinorima neVodsel. Anditi. Ndinorima neVodsel gore rapera ndakachera ball. Ndikawaka imba. Ndikatenga imwe stand yangu. Manzwa. Ndiri kuita zvinhu zvakawanda neVodsel. Saka inini handingatori mwana wangu ndichimuisa madhaka kuti mimi muroore mwana wangu pamba panapa nemwana wenyu. Ndichimuisa madhaka vanhu vasina brain. Woti wewe warima fodya woendisa kukambani. Wapedza kuendisa kukambani woti wobhadhara chikwereti. Change yacho inosara wotenga tsono yekusonesa zvigamba paovhorosi yako. Aiwa mwana wamudhara. Woti zvine brain izvo. Mawiriro amaita baba atanyanga. Dai mauyawo mune zvakanaka. Amuye muchipopota vana kana vatora. Chinjai brain. Aiwa. Chinjai brain kana tichirimawo nemamwe makambani anobhadhara. Imimi rimaiwo nemakambani anobhadhara. Hatina kuromba izvi. Munofamba muchiti wakaromba. But munotaura zvakanaka. Imi munotadza kuromba nei? Munotadza kuromba nei muchitadza kuendesa kufodya ku47. Unongotaurawo zvakanaka. Shamwari uya uregister ku47. Shamwari ka. Inini kana muchida mwana wangu ka. Chinjai makambani amuri kurima nawo. Tinotochinja. Kana makudaro takudzera mwana wewe akutogara wese. Asari pano here. Aiwa musasekeka ari pano here mwana wacho. Unoziva shamwari wauya nenyaya yake. Asi handimati makuchinja kambani. Warume. Aripo here. Mwana aripo. Wari pano. But mashoko andingatoita kuti isu tizinge tichifambidzana. Zvandingatoita ndezvekuti $50 munobatirwa $60 kumakambani. Ndo zvatiri kuti takuchinja. Mukapiwa peni yaya munoona iripo pavoucher penyu paya. Munoibatirwa $15. Penzura inoita 30 cents. Imi mamuvhurike pfungwa makajiswa rere. Kunenge kusiri kutoziva ikoko but sekuuya kwaita nzira yaongoya nayo wauya uchiwawirako mwana but tazoibata pano point yako sawira. Aiwa wakutaura manje. Kana mati mwana ari panapa, iye mukomana wacho ari pano here. Mukomana handisi kuziva manje kuti. Kana machinja kambani manje mimi chiita iso chiuya kuma office kwedu. Kuvodiseo kwandiri kurima one kambani ine. Ndoziva kuti mwana wangu apa ufu. Anditi? Aiwa. Mwana here.
izvozvi ndatochinja. Endai mondobvunza zvofambiswa sei mopiwa magrowers nhamba modi mochinja zvamuri kuita mukadaro tinenge wakutaura dama saka kwete kuti unopota uchiuya uchipopota inenge ndakutoshiya kuti kona yakomana ndashaisheiko nedemo akomana kutsvaga mwana kana amachuwa afazwa penge patori day chita zveshe ndiye mukomana wacho ka mukomana wangu yesi shama vamukwaza What's